Pane chitiko chinoshamisa chatiri kuona kuti in as much as ZANU-PF is concerned, leaders avo vari kuzama kuda kuti yes kunyange zvamwe muri kuratidza kuti pane karift kari kuitika now the succession muchiona kunyange kana vari vakomana ve youth league kana ve women's league kana vanhu vekumasvingo kana veMidlands province vachikonzeresa kuti paite maslight divisions in the ruling party. Tiona vatungamiri vemo the ruling party vachizama kuda kudzikamisa kana kusaronyarira political party yavo. Tinoona kuti pane chitiko chinoshamisa chavhundutsa vanhu chaona kuti aiwa mafaction awa vanhu zvavanenge vakudoendera mberi. Sanapinda mashuka muda nyogwa pana panobva subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda muni under radio vanoposta this picture amuri kuona red this commuter omnibus amuri kuona kuti kumashure pane picture iri kushamisa iri kuonekwa kuti rina vice president Constantino Chiwenga panenge pachinzi territorial commander. Panapa mune vanhu vanyora vachiti vice president Constantino Chiwenga supporters pushing back with the cheeky campaigns as infighting within the ruling party ZANU-PF reaches fever pitch. #Zimbabwe #Chiwenga. Tiona kuti mafactions achidevelopa tinyatsokuona kuti aiwa pane kusawirirana kuripo kuri kuitika. Tiona kuti aiwa vakona munhu anova ehwindi kana econductor kana kuti the owner with the kombi akwanisa kuisa this picture iriri rather general vachiwenga muziva kuti ndi the vice president wenyika yeZimbabwe. Tinyatsokuona kuti munhu anenge ari serious ende anenge apinda nemoyo ende anenge achitoda kuti aiwa vice president vapinde. Tinyatsokuona kuti intensity yacho aiwa yemafaction acho nemaadvocate avari kuita aiwa yanyatso kusvika kumacheeky points. Chipotedza mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina comment section mene mbudzi mafungiro enyu. Musano subscribe or like, turn on the bell icon.